2021. Reference: Liberation War Hero Status. Comrade So Muzavazi Musaka. His Excellency, the President and First Secretary of ZANU-PF, Comrade E.G. Mnangagwa, has conferred a Liberation Hero status to late Comrade So Muzavazi Musaka, who passed away on 16 February 2021 at Mbuya Dokas Hospital. The family can be contacted through our Harare Provincial Office. I shall be most grateful if you would make the usual arrangements for his burial and payment of benefits to his family. So ndo tsamba yacho iyi inoratidza. Saka zvatichaita tichatambidza kopi yetsamba ineyi kune mutungamiriri wefamily ari pano kuti timupe. Achabatsirwa zvakare kufamba panyaya dzese idzi neutungamiriri hweprovince yeHarare inotungamirwa naComrade Mahati. Vachakubatsirai kufamba zvese zvinofambirwa zvacho kuti program dzinofamba sei. Nyaya dzekuti urongo hwakamira sei tichavira kunzwa nemi kuti mukufunga kuti anochengetwa rini modza ivava tichibatsirana, asi toziva kuti aiwa panenge pato nemasoja vachamubatsira kuti avigwe zvakanaka segamba. Vakwanise kupa representative yefamily kuti tsamba vaone tsamba vagara vakachengeta file copy ravo. Saka ndiri kutaura kuti zita ndiani mukoma? Solomon ndo mukoma Musaka. Sasiva zhinji chairman wangu ari pano. Okay. National East. Vanongoti Comrade Solo. Thank you, Professor. Saka ndo status ya piwa mkomana. Izvi zvinoratidza kuti utungamiri hwatinawo hunoremekedza ma-contributions evechidiki. Zvaishura kunzi mwana wechidiki anopuhwa status yakadai. Asina kuda kuti tine utungamiri huno uchenjeri hwa Mnangagwa unoziva kuti vechidiki they are part and parcel of this country. Saka tinovatenda zvikuru His Excellency the President for according this status to the family. Ndingataure hangu zvakawanda asi ndo mashoko akati nditaure pari zvino, asi regai nditaure mamwe mashoko. Patauya se-Youth League hatina kuya nemaoko chete, tauya zvakare nechikuti tibatsirewo mhuri nechikafu chekuti vanhu vanenge vachingouyawo mobikirawo nai. Tauya zvakare nemasanitizer ekuti muchengetedze nyaya dzeutsanana panyaya dzeCovid hanitika. Saka vari kuuya nazvo vakomana kuti muve nazvo zvaparanidzwa navakomana vese muri kuona pano kuti zviite zvakanaka. Tichitaura kuti zita raSauro harifane kufa. Nekudaro seutungamiri tagara pasi tikati mukomana aya kumagara, mukomana aya kuma-state occasions, mukomana aya kuma-events edu epati akasiyana-siyana. Ndokubva taona kuti zvakakodzera kuti titsvage pekuvaka kastudio patinopa zita. Iyi recording studio iyi ichabatsira maghetto youth vanenge vachiuya pachena. Zita rayo inenge ichinzi Soja La. Kuti zita ramakuru wani risaperera mberi ripo. Mozotibvunza kuti maapapi nenyaya iyoyo, tinokuudzai kuti zvechokwadi within 2 months tetapedza kuita studio iyoyo. Izvi zvaitwa kuburikidza neuchenjeri hweyouth. Tataiwa mukomana uyu music yake haingafe, toita sei in his honor.
ngatiise studio yakadaro ngatinopa zita rake inonzi Soldier Love Memorial Studio. Ndozvo zvino zvataita saka ina nguva ndokutendai rikandisire nguva ino kuna chairman weprofit.